Ndinongoda kubvunza kuti ndinoregererwa here if I confess to God and ask for forgiveness, but ndorega kuudza munhu wandakatadzira. I had 2 boyfriends and got pregnant at 20 ndikatizira wandaida, though anga asiri yemuridzi wepamuviri. Akabvisa mari yake, tikagara tese, 5 years. Then we started trying to have a second baby. Tikaita almost 2 years tichizama zvichiramba. Habi akati ngatiendei kwadokta, ndopandakatya kuti akasvikonza haazvari, ndinodii? So I faked being sick and pregnant symptoms and cheated again. Mimba ikabata. So patakazoita pregnant test, it came out positive. Habi was very happy and even gave me money to start a business. Problem now is Habi wants a 3rd baby. I've tried to convince him kuti tigume ne2 ivava. I'm now 100% sure kuti haazvari. So even family planning pills and chatongi. I love him and I want him to be happy and hate cheating on him. Ndapererwa vedu ndodii hama dzangu.